Vadikani, mufaro wangu kusangana zvakare nemi pamasaisai pane rimwe vhiki nerimwe zuva zvakare. Ndinovimba kuti kwamuri kwese muri kufara, isusu aiwa tiri kufara zvikuru. Tinokutendai, tiri kuona zvamuri kutinyorera, zvamunoshuvira. Tinovimba kuti kwamuri tiri kuuyawo nedzidziso. Asi sati tapinda muchikamu chedu chanhasi, semazuva ese, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedande mutande. Dande mutande ndiyo inotiisa pamasaisai ipapa kuti tigone kukurukura tese tichinzwanana tiri kure nekure. Mai Chisamba Show powered by Dande Mutande. Mai Chisamba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Saka regai titotanga kuona kuti zvinoendeka sei. Nhasi musoro wedu wenyaya uri kurakidza kuti vanhu vakawanda, kana tichiti vanhu vakawanda, neni ndeichizviverengawo ipapo, vanhu vakawanda vanoramba vakabatirira pane zvinhu zvakapfuura, pane nyaya dzakaitika. Asi pano tichazoshandisa izwi rekuti zvakaitika nezuro. Tinenge tisingareve nezuro e, chaiye nai chaiye chaiye, tiri kungoreva kuti zvakaitika kana svondo rakapera, kana makore akapfuura, kana chii chakapfuura, chakaitika kare. Kune zvakawanda mukati meupenyu hwemunhu mumwe nemumwe zvakaitika kare zvisina kubudirira sekuda kwako, zvisina kubuda semarongero ako, asi munhu kunze kwekuti achifunga zvokuenda mberi. Saka isu tiri kuti kuramba wakangobatirira pane zvakatadzika, zvakakona, zvakakanganisika kare zvinokutadzisa kuronga ranhasi wako kuti nhasi ndiri kuitei. Zvinokutadzisa kuronga zvamangwana nekuti uri kurarama munyika yakapfuura. Uri kurarama munguva yakare yakapfuura. Kana ruvengo chairwo, munhu akavengana nemunhu kare kare. Regai tombotora muenzaniso wandogara ndichipa kuti ngatiti pana mai vakasororwa pamwe makore 40 akapfuura, asi nanhasi munonge muchinzwa kuti havataudzani natete vavo kana kuti nababa mudiki wavo, munin'ina womurume, nekuti a pavairoorwa gore iroro ava vanga vachiti aiwa, musaroore ava, roorai mumwe uya. Saka vanenge vachingori nechigumbu ichocho. Chigumbu ichocho hachina zvachinokuitira, haufambi pamberi. Zvakatadzika, zvakakona, zvakaramba kuita, kunyange taizvida sei, kunyange zvaifadza sei, kunyange zvaitisumudza sei, kunyange zvaitipa bvachu pfachu, kana zvakaramba, yatoo mvura iri pasi pebhiriji, yatoo mvura iri pasi pebhiriji. Ngatiregei kuparadza pfungwa dzedu tiri ipapo. Ngatiregei kuparadza upenyu hwedu nepfungwa dzanezuro. Hongu, apo neapo tingafunge nezuro, asi ngatiregei kuramba takamhara ipapo kuti haa, inini ndaida zvekuti titenge stendi kwakati uko, asi haa, izvozvo watogara ipapo, hauchafunga kuti regai titsvage kumwe kwatingava neimba, kwatingava nestendi, tinogona kuita project ipi yekuti tigadzise zvinhu. Upenyu ndinhasi, upenyu ndimangwana, asi nhasi ndiye wedu chaiye. Zuro akapfuura, haadzokezve. Nhasi ndiye nhasi chete iyeyo. Kukatodoka tikavata, atopfuura, atoone zuro. Saka upenyu hunofanira kufamba nguva nenguva. Ndezvipi iwewo zvawakabatirira? Kune vamwe vakatoramwa kana wanano chaiyo, kunzi haa, inini kungorambwa kwandakaitwa naJohn, so hapana mumwe murume wandotomboda, hapana. Unenge uchingofunga John, uchingofunga John. Mumwe anenge achingofunga musikana uya, kana kuti ndimusikanawo ari kungofunga Mavis uya, ari kungofunga Mavis. Akatoroorwa, atori nevana vake, akatofamba akaenda kumberi. Iwe wakangogara pasi uri kumufunga chete. Unomufungireiko? Kana maona zvisina kubuda, hazvina kubvumidzwa naMusiki. Vanhu vari muzvitendero zvakasiyana siyana vanoziva kuti Musiki watinonamata muzvitendero zvedu izvozvi haakotsire, haakotsire, haakanganwe. Saka kana maona zvaramba, aiwa, musatambudzike. Ndaitaura nemumwe mukomana achiti haa, zvichanditorera nguva nekuti musikana wangu wanaa ndichida kuroora inini akatoenda kakuoverseas, saka haa, zviri kundinetsa chaizvo. Ko kana akaenda kuoverseas muchidanana ka, ingorambai muchidanana ka. Overseas iri panyika, handiti? Overseas ivo vari ikoko vanototiwo kuno ndokuoverseas ka. Saka munogona kuramba muchienderera mberi. Saka chirega kuramba uchifunganya. Kufunganya kunounza zvakawanda. Kufunganya kunounza nhamo chaiyo. Kunounza urwere chaiwo. Kunounza utera. Kunokukanganisa muzvinhu zvakawanda. Kana uine pfungwa dzakawanda haugone kuronga zvauri kuita. Nokuti kana ukatora ngatimbotii waenda pakombiyuta uri kuda kutoronga basa kuti rifambe ipapa asi uri kufunga zvakaitika nezuro kuti haa handidi zvekujairirwa inini handidi zvekujairwa hapana basa rinombotanga nekunzi handidi zvekujairirwa ha akazondidai akazodii pamwe uri kufunga zvavadzimai vako vari kungogara vachipopota pamwe uri kufunga zvemurume wako vari kugara achingopopota pamwe uri kufunga vana vari kuita zvemadrugs pamwe uri kufunga vana vari kuita musikanzwa vari kungofoira vasingapasi vasingaite sei isi tiri kuti upenyu ngaufambe Ita nhanho yemberi uchienda. Zvanezuro hatigone kurasa nekuti kusure kune upenyu hwezvedu chaizvo. Chataramba kumhara pane zvanezuro kugarapo kupfunya chisero. Unogona kufunga uchironga zvinhu zvekumberi kuti aa nezuro ndakambozvikanganisa asi nhasi pamusoro nokuti e, zvatakakanganisa nezuro zvatingati pachirungu mamistakes mamistakes atakaita nezuro aya anogona kusunungura kurongwa kwanhasi kuti haa nhasi ngatigadzirei tichiti tichiti nekuti patakambogadzira takadai hazvina kubuda musi uye takamboronga takati takati hazvina kubuda nekuti takazodai tikazodai saka isusu tiri kuti musapfunye chisero pazvinhu zvakapfuura musamhare pazvinhu zvakapfuura regai ndimboona zvakare ndigashire shamwari dzedu asi mese ndakugashirai kumativi enyika kwamuri ikoko asi regai timboona shamwari dziri kutandadzana nesu pachikuva chino. Regai tivatarise nekuvachingamidza. Um, panapa pakanzi hello queen mam how are you we appreciate you all the time all the way from cape town thank you so much i appreciate you too pana pana evelyn zulu Asi zita remunhu ari kuCape Town handina kunyatsoriona, harisi kunyatsobuda zvakanaka. E, asi kana ndariona ndichakutaura zvakare, asi ndafadzwa newe. Evelyn Zulu, hello mama Chisamba, love you. I love you too. Pana pana Nyasha Zingwe. Wow, amazing. Ndinotenda. Pana Lucky Mashingaidze makadii amai ndinotamba ndekuno mwanangu. Nancy Chizawari makadii amai Chisamba aiwa ndinotamba makadii zvenyu. Pana pana Judith Mavura, Mavhurume makadii amai vedu ndinofara vana vangu makadiiko. Fungai Madondo watching from Botswana Titambirei amai aiwa tambirai henyu munotambireiko motambira musoro chete here pano pana Monica Maunga Tana makadii amai aiwa ndinofara zvangu most relevant is selected so some comments may have been filtered out yes ndiri kuona kuti dzimwe dzinenge dzanzvenga dzinenge dzabuda asi tiri kuramba tichingofamba nemacomments enyu kana nezvitaurwa zvenyu kana nenhaurwa dzenyu nyaya iri pano ndeyekuti ngatiregei kupfunya chisero kana kumhara panyaya pazvinhu zvakaitika kare tisingaronge zveupenyu upenyu humwe chete Kana zvikapfuura zvapfuura zvino ukaramba uchingofunga zvanezuro wakajega shaya sekutaura kunoita vadiki kuti hanzi unenge wakajega shaya kana wakajega shaya kana kuti wakabata shaya yako unozoronga seiko kana iri nyaya yemudiwa diwa kuchine vamwe vanokuda chirega kuramba uchifunga iye asina kukuda zvakapfuura nezuro kana kuine mumwe munhu akakukanganisira Kune vamwe vasingakukanganisiri. Rega kuramba uchimufunga iyeyo zvakapfuura nekuti kufunga zvakare zvinopa uturu sezvandambotaura, zvinopa hasha. Zvino uturu hunodzimaidza. Hasha dzinodzimaidza. Unotadza kana kuverenga mari ka. Unopinda mubhanga kana muchitoro ogobuda uchiti ndabirwa mari aiwa uriwe watoisa mari watadza. Hupenyu hwezuva nezuva ngahumuke uri uri wezuva iroro. Ndinoziva pane chimwe chitendero chinotaura kuti iri ndiro zuva rakagadzirwa naShe iri vachireva ranhasi. Ngatifarei, ngatiripembedzei. Saka ndozvatinofanira kuita zuva nezuva. Kuti this is the day that the Lord has made. We should rejoice and be glad in it. Ngatifambei nekufara. Vamwe vakakanganisira vamwe. Ngatiregei kungofunga chete kuti pawakakanganisirwa pai. Kana wakakanganisira mumwe munguva yakapfuura, wakazoitei nezvazvo? Wakazogadzira here? Nekuti kukanganisa kwako kwawakaita nezuro, kubvume, kugashire nhasi kuti tigone kuronga ranhasi kuti tiende mberi. Enda unoonana nemumwe wako kuti haa pai pai shamwari ndakakanganisa kutaura. Pai paye shamwari ndakakurumidza kutsamwa. Pai paye shamwari ndakapesveka kana kuti ndakapeswa kana kuti handina kunyatsokunzwa nekuti kukanganisirana kuri paviri. Unogona kuzvikanganisira wega, unogona kukanganisirwa nevamwe. Saka pfundi pfundi, godo iroro hapana zvarinombotivaka mukati moupenyu. Kana kushaya kunogona kutitsamwisa kuti vamwe vari kuwana sei, takapiwa minda iyi pamwe chete, ava vakawana masaga akati, ini ndakatadza ndaka, ndaka kuwana masaga akati. Pamwe zvatakaita pakurima kwacho ndozvakasiyana. Ava takakura tese tichitamba tese, takabva taenda tese kuchikoro, asi dzimwe nguva pakuzoenda kuchikoro vamwe vakaenderera mberi, iwe ukasara mumashure nezvikonzero. Kusara mumashure nezvikonzero, vamwe vakafirwa vamwe vakashairwa mari, vamwe vakasara neurwere. Zvakawanda zvinoita kuti tisiyane nevanhu vatakambotanga navo muupenyu. Nekuti kana tichizivana mukati meupenyu tinoita kunge tiri kumhanya patreki imwe chete, asi mutreki mune zvakawanda zvinogona kuitika. Saka izvozvo ukazvigashira kuti aiwa ini handina kuzogona kuita zvakadai, nekuti umwe munhu anenge achitochema kuti uyu ane imba yake yemuturikidzwa, hai ndinongori nekamba kangu kamwe chete, inguva chete. Chirongawo zvinogona kuramba zvichingokunakira zvichiita. Saka kana takanganisa, ngatibvumei kukanganisa kwedu kwanezuro kuti kuvake ramangwana neranhasi rakanaka. Tine dzimwe shamwari zvakare dziri kutandadzana nesu. E, pana Betty, pana Betty Zhowawo. Hai Mai Chisamba, Ini ne 99 vamwe tokudai senyika. One and only humble muroora wekwaChisamba. Ah, I'm really humbled. Ndinokutenda mwanangu, ndinotenda. Ah, kana ndichidiwa nevanhu 99, aiwa ndinokudza Mwari, ndinokutenda. Neniwo ndinokudai, ndinokufarirai. Nancy Chizaware hanzi amen. Iamen iyoyo, ndinotenda. Ehe, funga yadzoka zvakare madondo ari kuti chokwadi amai forgive and forget. Ngatikanganwirenai tifambe pamberi. Zvino kana uchingofunga kuti vakambonditi, vakambonditi, ko zvino vanozokuti chiiko? Panapa pana Rutendo Nyandoro ati amen. Aiwa, ngatirambei tichingoenda mberi tichitandadzana. Ndiri kuona kuti kune vamwe variko vari kutarisa vari kune dzimwe nyika dzakatipoteredza, dzimwe dziri kunze kwenyika yedu ino. Ndinokutendai. Kashoma kuti munhu azive kukanganisa kwake. Unokuziva sei? Mumwe munhu anopedzisira achitoti ah, inini ndine rushambwa ini. Vanhu vanondivenga ndikangotaura chete e vanhu vatsamwa. Ndikangotaura chete vanhu havachataudzana. Ndikangotaurawo pfungwa dzangu zvatoipa. Wakambozviongororawo here kuti idzo pfungwa dzako idzi dzinoperera papi dzichitangira papi? Sei pfungwa dzako uchiti ukataura vamwe havafari? Chii chauri kuisa mukati mepfungwa dzako chinoita kuti vamwe vanhu vasafare? Uri kubva wanovabata here panyama nhete? Nekuti kukwira gomo wopoterera ka? Kana tichitaura nevanhu ngatinzwei kuti tiri kutaura nemunhu anofema sewe, uri kutaura semunhu anorwadziwa sewe, uri kutaurawo nemunhu ane mazano ake. Saka kana kuri kukurukura Ngatikurukurei zvakanaka. Vamwe vanhu vakangomira kuti vanhu vakandivenga vanongonditi ee rushambwa runogona kuitika kuti vanhu vanongoona dzimwe nguva vanhu vakaona munhu achironga tunhu twake achigona kuita tunhu twanhasi nekuronga ramangwana zvinogona kusumudza mwando isiririyo zvakare vanhu vakutotaura kunzi haa anozvida anodada anodini asi iwewe unenge uchidada here kuti uzotsamwa unenge uchizvida here Unenge wambotaura taura nezvazvo here? Dzidziso iri pano ndeyekuti usatambudzike nezvausina kuita. Usabatikane nezvausina kuita. Nyika inoona zvisipo dzimwe nguva, nyika inotaura zvisipo dzimwe nguva, dzimwe nguva inotaura zviripo. Asi iwewe kurudziro iri pano ndeyekuti uri kurongeiko nhasi wako? Nhasi wako, kumuka kwawaita kana kuti kurara kwawaita kana kuti kufamba. Ndoziva kuti nzvimbo dzatiri tino tine nguva dzakasiyana. Kune kumwe kwakatodoka izvozvi, kune kumwe masikati, kune kumwe mangwanani. Zvinosiyana siyana. Uri kurongeiko? Warongeiko? Chikamu chatiinacho nhasi ichi ndechekuti aiwa ka. Aiwaka, ranhasi rako ngariswatanuke, ramangwana rako ngariswatanuke. Tinogona mukuronga imomo kubatsirana neshamwari dzedu, nehama dzedu, nevabanzi vedu, asi zano unotopangwa uine rakoka. Iwe une zano rekutii? Wabva here pahurukuro yataita nhasi? Wabva here pane zvanga zvakakuzvimbira? Wabva here pane zvanga zvakakugumbura? Wabva here pane zvanga zvakakutsamwisa? Dzimwe nguva unotsamwa nezvekufungira kuti ah, ndakafungidzira kuti vari. Dzimwe nguva unonzwa munhu ari panhare iwe wototi ya, vari kutaura nababa mukuru vanga vachitaura zvakati, ah, vari kutaura natete vanga vachitaura zvakati. Pada hazvisirizvo, dzimwe nguva unoona zvisiririzvo. Saka tichiti zvatinoita mukati meupenyu hwedu ngazvibatike. Zvatinoita mukati meupenyu hwedu. Ndiri kuona kuti kune shamwari dzedu dziri kuramba dzichingotinyorera, dziri kuramba dzichingotaura nesu, tinoramba tichingodzikudza. Dzimwe nguva handigone kuti ndikutaurei mese panguva imwe chete nekuti tinenge tichiti uku tiri kudaidzana mazita, uku tiri kufambirana nechirongwa chedu. Saka inini ndiri kuti vavariro yeupenyu hwako ngaive vavariro yekuti dai zvanaka. Hanzi rurimi rune masimba, zvaunotaura zvine masimba. Kana totaura mutauro wevatorwa vanoti kune, kune masimba maviri akasiyana anokwikwidzana, kunoti positive energy and negative energy. Yako ndeipi? Nekuti kana wakangoita negative energy pese pese kuti ehe izvi zvichazokunetsa izvi, ehe izvi muchazodai imi, izvi zvichazokundikana, ndo zvazvinoita. Asi kana uine positive energy, kutarisa kwakajeka, kutarisa kubright side of life, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Hazvireve kuti hapana nhamo. Madzudzo anowanika muupenyu, kutambura kunowanika muupenyu, kushaya kunombowanika, kurasikirwa, kuwana inguva youpenyu. Saka isusu tiri kuti ngatiregei kumhara panobaya, ngatiregei kumhara pakaoma, ngatiregei kumhara panonyudza patakapfuura nezuro, nekuti nezuro haadzoke zvakare. Saka kana atoo nezuro, kana ratoo gore rakapera, kana atove makore akapera, kana yatove mwedzi yakapera, zvakapfuura. Tinozvidhonza chete kana zviine batsiro paupenyu hwamangwana, kana zviine batsiro paupenyu hwanhasi. Ndodzidziso yatanga tiinayo, kuti zviri sure zvinogona kutibatsira pakuronga ranhasi nepakuronga ramangwana. Ndozvatodhonza chete, zvimwe izvo hatitore. Tiri kurongeiko mukati moupenyu? Nekuti munhu wese, upenyu idunga munhu, sedzidziso yatinopa, upenyu idunga munhu. Izvozvi kune vamwe vari kuti ah, ndakamirira mudhara wangu nekuti mudhara wangu ane prazi, ah, ndakamirira amai vangu nekuti amai vangu vanoita zvekusona sona. Iwewe uri kurongei? Apa tiri kunyanyokurukura nevanhu vabva zano, vanhu vakuru vane makore anopfuura 18, asi hazvirambidzi kutandadzana nevana vedu vane makore ari pasi epi 18 years nekuti vanogona kutipawo mazano. Saka ngatipananei mazano tichiziva kuti ininiwo rangu nderipi. Kana usati waakushanda pada uri mwana wechikoro, vavariro yako ndeipi? Nekuti vavariro inofamba newe. Vavariro yavo ndeipi? Shuviro yako ndeipi? Kune vamwe vakaenda kunoseenza kunze kwenyika, ikoko shuviro yako ndeyei? Kune vamwe vari kushanda mukati menyika yedu, shuviro yako ndeyei? Ndezvipi zvaunoda kuti zvigokufambira mukati moupenyu? Asi mukupera regai ndidzokorore zvakare kuti ngatiregei kukakatana nezvakapfuura tichitadza kuronga zuva ranhasi nezuva ramangwana. Kana tichironga upenyu, hatirongi tichifunga kuti ndinoda kusvotesa nhingi, ndinoda kuvasvotesa vachazviona, ndinoda kuvasvotesa. Nguva zhinji kana waronga uchida kusvotesa vamwe, unozvishura, unozvisvotesa, unozvinetsa, nekuti paunofunga kuti uri kusvotesa vamwe, pada hapana kana ari kumbokutarisa, pada hapana ari kumboteedza kana zvauri kuita. Saka isi tiri kuti upenyu ndiwe. Idunga munhu, ronga upenyu hwako. Kana uriwo mhuri, kana uri samhuri, rongai nemhuri yenyu, rongai nevekwenyu, nevenyika yenyu, nevenharaunda yenyu, neveushamwari venyu. Asi munongoziva ka vadikani kuti kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri mumaisamba, zvino chikuru zviya zvinobva zvaendeka nesu, zvinotadzika dzimwe nguva. Chiringazuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndiri kuchitarisa, ndiri kuona chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedzaka tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai iyoyo yekuti tibate vari uko nevari uko, vadiwa vatariri nevatereri nedande mutande zvinoendeka. Zvakadii kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.